award-winning journalist wepazimbabwe anoti Hope Ching'ono abudikira achiexposa Prophet Passion Java mukomana anozikanwa nemang'eng'engi. So panapa chiri kuitika ndezvakadai, pane video raakaplaya pazasi randisingakwanisa kuplaya because ndakariplaya vanotanga kuti kandira macopyright, makangoinzwa nyaya yenonetsa yemacopyright. So akaisa that video pasi ndo ranga akadedzera kuti this is a fake Zimbabwean prophet Passion Java who is very good friend with our country's president Emerson Mnangagwa. He is cheating Americans in this video, pretending to speak in tongues when he is actually speaking in broken Shona. If this congregation were told the truth, they would probably defend this man to their deaths. That is how folks are brainwashed by fake prophets abusing religion. This man has a huge following in Zimbabwe, which tells a story about our country's state of mind when an adult with a family follows such a charlatan crook. But that is where we are as a country. It is happening. These are real stories. We not only need new leaders, but also a new citizen mindset. Zimbabweans are so easily brainwashed. There are many examples where my compatriots are impervious to common sense. For instance, our government believed it could extract diesel from a rock. State security and cabinet ministers were conned by a grade 7 dropout into believing that men with PhDs were ordered to take off their shoes and bow to this grade 7 dropout and his shrine. Our government gave her money, a farm, and cars after she claimed she had the power to make diesel come out of a rock. That is why people right there, we are gullible, we are easily to con, and we need a change of mentality. This grade 7 dropout connected 2 ranks of diesel behind his shrine and pretended that it was coming out of a rock. These ministers, including one for intelligence, who is now a vice president, danced with joy. Zvitonzi mukomana uyu akatopiwa minda, farm, dzimotikari nezvimwewo nehurumende yemunomu, akatovarowo nemumwe chikiribidi kana kuti mamwe maskillful. Ndozvo zviri kuexposwa naHope Ching'ono panapa pamusoro pemurume uyo anoitwa Passion Java. Ari kunzi even kuAmerica ikoko vanhu vakawanda vari kuvharwa nemunhu akagumira grade 7, ndiye ari kusvika achivarova nezvikiribidi vachitomubhilivha kuti zvechokwadi anoshandiswa naMwari, but vari kurohwa nezvinhu zvemaskillful havasiri kunzwisisa kuti zviri kubva papi. Saka zviri kureva kuti munhu ane PhD ari kukundwa kungwara nagrade 7 dropout. Ndo situation iripo, ndozvo zviri kuedza kutaurika panapa.